vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Secret yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ininiwo ndakazoroora second marriage yangu umo mandiri ndakaroora mudzimai ainge ambori mudzimai best friend yangu. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so: best friend yangu ainge aine magirlfriends akawanda kwazvo ende aigara achingorova mudzimai wake each and every time. Zvinova zviri zvinhu zvainge zvichindirwadza. Dzimwe nguva ndaitozotoita zvekufonerwa kana nevavakidzani vachinditi uya kuno nekuti shamwari yako ava kuita sekunge ari kuda kuuraya mukadzi wake. Ndaibva ndachizoenda kuya. Zvaindirwadza ndichitoziva kutoti friend yangu iye ari kurovera mukadzi wake nekuda kwemagirlfriends ende ainge asina kana basa nemudzimai wake. Dzimwe nguva anenge achirovera mudzimai nekuda kwekuti mudzimai wake anenge amuudza kuti pamba hapana chikafu. So nekufamba kwenguva mukoma ndakazongoudzawo mukadzi webest friend yangu kuti chii chainge chichitora nzvimbo, because ainge ava kungogara achingondidembera asingatokwanise kutonzwisisa kuti chii chainge chichimboitika. Ndikabva ndazomuonesa kuti no, problem yainge isiri yake, but problem ainge ari murume wake ainge ava nemagirlfriends akawanda. Ndo zvaizokonzeresa kuti agare achingomurova nekungomutuka nekungogara akamudhura nguva dzose. Ndokuzototanga kutonzwisisa kuti she was not the one to be blamed. Saka takazongoramba tichingotaura, ende mukunotaura kunoita vanhu obviously munogumisidzira mava nebond. Dzimwe nguva aindifonera kana usiku ndiine mudzimai wangu, then nekufamba kwenguva ndakazomubvunza kuti kowai ainge achindifonera like nguva dzimwe dzekuti ndinenge ndiine mudzimai wangu. Akabva ati kwandiri, ndinenge ndichifila ndiri lonely ndisingazivi kuti ndingafonera ani nekuti ndiwe unotondinzwisisa. Saka mukuzonotaurirana ndakazomupa permission yekuti anokwanisa kundifonera kunyange nguva chero paanenge achinzwa kuda. Ende ndikamuti kana ukaona ndisingakwanise kuansa macalls, ziva kuti zvinenge zvisingaiti kuti ndinge ndichidavira macalls ako. Saka unotaura neni nema-SMS. Makore acho iwawo taingoita zvekungotengerana mabundles pama-SMSs, totanga kutaura nema-SMS acho iwawo kuzonosvika iye ava kundiudza kuti ainge achindida. Ndikabva ndati neniwo ndinokuda. Ndokubva tachizotanga kurara tose. Saka mukuzonorara tose uko kwatainge tichiita, akabva achizobatira pamuviri akandiudza. Ndikagamuchira kuti it is okay, nhumbu yacho yainge iri yangu zvechokwadi. Ndokubva achizoti ainge achida kuudza hama dzake, but akatanga audza vamwe sisi vake, ndivo vainge vachiziva secret yacho yose iyoyo, kuti ndo zvainge zvakaitika pakati pangu nemunen'ena wavo. Vakabva vati nyaya idzi dzamakatanga dzine makuva pasi, asi vakati sezvo vainge vachiona kuti munen'ena wavo was in good hands, because ipapo she had even recovered. Ainge ambori munhu aigara aine BP, high blood pressure at all the times, but kubva zvandakatanga kudanana naye, I can safely say kuti I had successfully healed her heart. And taitodanana zvekudaro friend yangu asingatozvizivi kuti ndainge ndatomutorera mukadzi. After that ndipo apo pandakazoudza mudzimai wangu kuti ndo situation yainge iri paground, sezvo ainge aine pamuviri. Mukadzi wangu akabva aramba akati ainge asingakwanise kuzvigamuchira, akabva arongedza twake akaenda. Akabva achizoudza nefriend yangu kuti ndo zvandainge ndakamuudza izvozvo. Ndokubva tatonetsana inini nefriend yangu. From there on ndakangoramba hangu ndichingogara nemudzimai wangu mutsva kusvikawo pari nhasi. Saka ndikudawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zviri kuda kuitwa nemudzimai wangu zvinoita here? Iye ari kuti anoda kuti ange achiva neebond
my ex-wife even though vakambonetsana kudhara. Saka ari kuti maybe kana ndikambotaura naye zvekare vanokwanisa kuzowirirana. Please ndapota mukoma ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi zvinoita here kuti mudzimai wangu ange achizotanga kutaura neex-wife yangu even though vakatombonetsana vakatukana kwenguva refu. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Iniwo ndakamboenda kune imwe chechi, ndichangoti chechi iyi iri kuDZ, but kudhuze ikoko nekuDZ handikazotauri kuti chechi iyi iri nechepapu exactly. Saka ndaendako kuDZ kuya ndainge ndichidawo mwana. Mazuva acho ndainge ndakatomboedzawo kuti ndinge ndichiuchikwa, but gogo vacho ivavo vakandibatsira. Handizivi kuti vakaita zvechokwadi here kana kuti vainge vachingobhambaridza. Vakandidya mari yakawanda kwazvo mukoma, handidi kukunyeperai, vachingoti zvichaita, but handina kana kumbogara ndakaona kuita kwazvo. Saka ndo pandakabva ndazoti zviri nani kuti ndinge ndichitanga kuita hangu zvekuenda kuchechi. Ndokubva ndachizonzi kuDZ kwainge kuina vamwe madzibaba avo vainge vachibatsira. Mukoma madzibaba vaya vakazotosvika pakundimitisa, ende vachizonondimitisa havana kundimitisa ndiri ini ndega. Taitorarwa navo madzibaba ava, dzimwe nguva titori vakadzi vanenge vachitosvika kana kuma10. Taitobva tatooneka totoudza varume vedu kuti tiri kuenda kuchechi neuwandu hwedu. Ko pane varume vedu pavaizombonyumwa here kuti tingararwa tose panguva imwe chete nemurume 1? Madzibaba ava hameno kuti vainwa mapiritsi here ekuzvisimbisa musana wavo kana kuti vainyatsokuzvifambisa sei. Vaitotiswerera muswere wese wezuva tose tiri 10 kudaro, takaradzikwa murumu imwe chete tichingorarwa, ende tose tichitonzwa kutoti ndasvitswa chaipo pamwe pekuti taisatombosvitsiwa nevarume vedu. Hamene kuti yainge iri satanism here yatainge tichiitiswa kana kuti zvainge zvichiitika ipapo. 10 women at the same time, tose tikabatira pamuviri panguva imwe chete. Hamene kuti vaishandisa mishonga kana kuti yainge ingori minamato, but ndo zvakatoitika izvi mukoma. Zvandiri kukuudzai chitori chokwadi chandiri kukuudzai, uye zvekare nditori mune rimwe group navo vakadzi ava. Takangozogadzirawo ladies group redu, ende varume vedu havatombozvizivi kuti the reason is why takazogadzira ladies group iroro, it is because tose takazvara vana vedu nemurume umwe chete. Saka takangoti tinoda kuti tinge tichizochengetedza bondi yacho. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi titori negroup redu iro ratiinaro, our ladies group. Yo, strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai so. Ininiwo ndakajoinawo zvemanjuzu. Apo pandakajoina zvemanjuzu, kutaura chokwadi ndainge ndisingazvizivi hangu kuti ndava kujoina zvinhu zvemanjuzu. Ndakangonzi pandiri ndainge ndiine chipo chekuprofita. Ndokubva ndachizotanga kudzifambira nyaya dzacho ndikatobva kuCape Town. Ndakabva kuCape Town ndikauya kuZimbabwe, ndikabva
ndachizotanga kubetserwa ndichitonzi zvinoita nekuti pauri une mweya wemanjuzu ndo uri kukonzeresa kuti usakwanisa kugara mumereji zvakanaka. Saka ndakabva ndachizotanga kubatsirwa, but mukunobatsirwa uko kwandainge ndichiita ndakazoona kuti ndainge ndava kutotanga kutosema murume wangu aiti akandifonera achinditi saka madhamu muri kudzoka rini, ndainge ndisingachadi kana kuansa macalls ake, kudzamara ndichitozomuudza kuti ndainge ndichitoda kutoti ange achitotsvaka umwe mukadzi akati zvimwe kuda ndainge ndichitamba, but ndakatomuudza kutoti ndainge ndava kusatoda nezvake, marriage ikatoparara. Ende mufunge zvenyu, pandakaenda kuZimbabwe ndakafambira nyaya dzacho idzodzo dzekuti ndinge ndichigadzirisa marriage yangu because taigara tichingonetsana nguva dzose. So mushure mekunge ndajoiniswa izvozvo zvemanjuzu mamarine spirits, ndokubva ndachizopiwa mamwe mafuta ainge akaita kunge cooking oil. Takatorwa mukoma tikabviswa kuGlenora huri usiku, ndikangoti pakati pawo usiku tainge takatowanda nevarume nevakadzi, ndokubva tachizoendeswa kuna mukuvisi, tikabva tachizogezeswamo muna mukuvisi, tikabva tanzi tainge tatojoina chikwata chacho chemanjuzu. Zvechokwadi zvinhu zvakafaya. Ndichidzoka kuno kuSouth Africa ndakabva ndachizotongowana basa apo pandichiri kushanda kusvika pari nhasi, but nyaya yazondiunza pano ndeyekuti ndinonzwa ndinosema zvisingaiti vanhurume. Apa shungu dzanguwo dzanga dziri dzekuti dai ndakwanisa kuwanawo murume wekuti anondiroora, at least now that ndava kushandawo basa rakanaka. Chandanga ndava kuda ndechekuti dai ndakwanisa kuwanawo murume wekuti anondiroora. Hakusi kunzi handisi kuvawana varume vanenge vachida kundiroora, but dambudziko riripo nderekuti ndinotosema munhu kana akati anenge achida mafone numbers angu ndinotomupa, ndatoona kutoti munhu uyu tinokwanisa kutogarisana mune zvakanaka, but kana paya tava kutanga kutaura ndipo pandinozongotanga kungonzwa ndichibhoyekana naye, ndichiona sekunge anenge achitonditambisira nguva yangu. Ende ndiri munhu wekuti ndine hasha, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinonetsa kuti murume ange achizomirira zvinhu zvakadaro, kuti unenge uchingomuitira hasha apa iye achikuudza kuti anenge achida nezvako, but still uchingomuitira hasha, nepamwe pekuti panenge pasingatombodi kuti pange pachishanda hasha, ndinenge ndichingoshandisa ukasha chete. And I know kuti zviri kutokonzereswa nawo mamarine spirits acho iwawo. Saka ndikudawo kuti munge muchindibatsira. Ndingaitawo sei? Ndakatomboenda kune umwe muMalawian akati anozvigona zvekukasta out manjuzu maspirits iwawo, akati sezvo ainge atadza pekutanga kuita cast out mamarine spirits, akati ainge ava kuda kumatenga mamarine spirits acho kubva kwandiri, but handina kana kumboona kushanda kwazvakaita. Ndingatoti anenge akatowedzera kundiita initiation, because kubva ipapo mukoma ndinotorota dzimwe nguva ndichitotorwa nevamwe vakadzi ava vanenge vari vatsvuku, vanotouya kwandiri vobva vati vari kuda kuenda neni kumvura. Ende kuti ndinge ndichiramba, ndinonzwa zvichindinetsa kuti ndinge ndichiramba, ndinobva ndaenda navo vasikana ivavo kumvura. Kana tasvika kumvura ikoko ndinotoona umwe murume uyo anenge akagara pacheya inenge iri yegold achiita sekunge ndimambo. Anobva atoti ndiwe mukadzi wangu ende uri mukadzi wangu, saka hazviite kuti unge uchizoroorwa neumwe murume nekuda kwekuti uri mukadzi wangu. Ndozvaanenge achingotaura murume iyeye. Ende izvi zvinowanzokuitika ipapo pandinenge ndapa murume mafone numbers angu, pangava pari paFacebook kana kutosangana physically, ndatonakirwa nemunhu ndichitoti uyu munhu ndinokwanisa kumuda, then all of a sudden zvinhu zvinobva zvazotongodhakwa paya. Munhu ndototanga kutomutuka. Ndinokwanisa kungotanga kungotuka murume for no reason at all, kungomuti sei
usiri kupindura mamessages angu nekukasika. Saka it means kuti uri kutondihurira une vamwe vasikana avo vauri kudanana navo. Saka vamwe varume vanobva vachizotongondibloka same time vobva vatoti inini crazy girlfriend handizvidi, tobva tatorambana paya. Saka ndatambudzika mukomanashi, ndanga ndiri kudawo kuti munge muchindibatsira. Kana muine mafoni numbers eng'anga dzamunoziva, please ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi ndinotoita sekunge ndakatowedzerwa kuitiswa initiation mushure mekunge ndazotaura noumwe wekumalawi akati anogona iyo yavanoti casting out marine spirits. Pakaipa. Let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndine imwe mbinga iyo yandiri kudanana nayo. Mbinga iyi ndakatanga kudanana nayo last year, ende gore rose rakasvika pakupera ndichingotumidzirwa mari. Ndainge ndichiri kuSouth Africa ndisati ndauya kunoku kuZimbabwe. Ainditumidzira mari mwedzi woga. Then ndakazotongotiwo nekutonyara ndikati chinditsvakira imba kuti ndinge ndichizowanawo pekugara. Akanditsvakira imba, but ainge achingonditi uchazouya kunoku kuZimbabwe kana ndagadzirisa zvinhu zvangu. So pose apo paainge achiti uchazouya kuZimbabwe mushure mekunge ndagadzirisa zvinhu zvangu, ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda ainge aine girlfriend, ainge achida kutanga amborambana negirlfriend yake. Then ndakazoti ndauya kuno kuZimbabwe mukoma, ndakabva ndachizotengerwa motikari. Ndakatengerwa motikari nembinga yangu yekuBorodale. Akandibvunza ndichiri kuSouth Africa, akanditi baby, motikari yaunofarira itype yipi? Yadaingoziva iMercedes Benz. Ndikati ndoda Mercedes Benz 2-door. Kwava kutengerwa Mercedes Benz yaya. Neblesa yangu tichiri kufambidzana zvedu, asi nyaya iripo mukoma ndeyekuti ndiri kubleeda each and every month. Ndiri kubleeda for more than 12 days. Ndinokwanisa kuti 12 kana kuti 13, 12 kana kuti 13 days kubva zvandakatanga kusangana naye pabonde. Ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti izvi zviri kuitika zviri normal here, kuti ndinganzi ndingableeda for 12 kana kuti 13 days, almost 2 weeks ndinenge ndiri kumaperiods. And iye nekuda kwekuti anondida, anoti baby, ndinonakirwa newe zvisingaite. Saka anobva atanga kurara neni kunyange ndiri kumaperiods. Anombotanga achishingirira, asi anozoti nai baby, uda kuti ndinge ndichiita sei? Tarirawo nekuti watova almost 1 week ungori kumazuva ako. Ndinozogumisidzira ndakuhurira, chingoita kuti tinge tichingoita. Then ndinobva ndachizobvuma ndava kumunzwirawo tsitsi, tobva tachizotanga kurara tose. Saka kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndizivisei. Ndikudawo kungobvunza kuti chii chinokonzeresa kuti ndinge ndichienda kumaperiods kwenguva yakareba kudaro. Handisi kuda kuti ndinge ndichizorambwa nembinga yangu because ndinomuda zvisingaite. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndinotya kurambwa nembinga yangu. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, kutonzwira munhu ari kukuuraya tsitsi. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.